mure pambare dziya vakadaro aungarare saka nhasi ndoda urure ndazvitaura kare kuti timure pambare dziya vakadaro aungarare nhasi ndoda urure kana neni ndakafa nako andinyepe ndakapfuura nako vanouya vokubata ruoko zarosina watosangana ndiani Andi unosvika ukumbira mudhara ndiri kuwazhara tikubikira sadza pane kuti zvauri kuita. Ngandinzara. Haikona. Haungatauri kuti wanga une nzara zveshamwari. Tarisawo nemapoto anosukiwa. Zvese hazvinosukiwa but iwe uri kuti une nzara. Une nzara unobika pai. saka rega ndingokondenye zvangu kupisa Usina kusuka? Hayi bra. Make serious. usachisuka Inini manje? utozene kusuka muri batsira blazi ndine Motodzosera mazai angu shamari. Handisina kana chisewo padheni chamari. Zvakatodhaka. Iwe utouya panapa kutoda kuroyera muzvanini. one love here. Isi one love. Achiti one love. Half love. Natsakuveya. Iwe shamari ona mafuta tongozopedzisa ona. But iwe ka why so buti? Why uchiveya zvinhu so? tongozotaura papane zvitano pane nyaya ina natovingawe papa blazi uona kuti rapa kugara ndimugara pazviri kurondedza nyaya izvi tozomawanja ende unonatsoziva wewe kuti padheni bhangu hapana kumira zvakanaka. 1 handisati ndabhatira renti. 2 handisina kana mari yechikafu. Magetsi waona kuti ari pachi magetsi apena mumaomo hai icheki buti apa handisa ende handina kana sende nemagetsi anga apera shamwe apera magetsi kuita seko nepanya ndofambira apa ngatoda kuti ndinoichi tokumbirawo mari amana mari mundipo mari nyana ndikanotenga chikafu chechecho shamari unoda mari bacho 1000 chama unomboziva kuti chi nini hamutaura kuti pachokubadi mari handisina but mari yandinayo pa hai isi yekupa vanhu mutai muna muti mari yamukusipa vanhu mungandibatsira kuburuda zvizvo mungubatsira handitorina mari yekutokupa shama chichakakanganisika kuti takuposana pa iwe wangamboti shamari wauya zokumbira munhu mari handiti wodhiwa woti wotanga wauya kuzosiringa kumapoto ake uchibata mapoto ake uchididi uchiputsa mazaya angu uchitora mafuta angu zvese wodzoka utanzi ndine dambudziko ndikukumbira mari no
Ai bwana ngoro la kunya ndi uchidzaradzana kana utorwa ndzara ndida kuti ngoti ora zvinhu ndikwanise kutaura ndane poa kuti taure ine chindikumbire mari muzati ndine poa kumbira mari yachona mandatora nzara ndachora pasi kamwata haikona unozati dei wangu wasvika uchiwira pasi anditi ndainatsa kuzviona ndaikudira mvura ndinatsaona kuti zveshuwa munhu wawira pasi nenhau yekuti une nzara here kana kuti wafenda kana kuti unogwara uneabva wafana mazuva anoka muri kumhanya nemachembere mulokesheni umu muchishawas kana wezera renyu moya kunomuda kutifira uchita nzeni une nzara unobhema mbanje mufana wewe kana pamangu ndonzera unyanya apa chapchapa ngatovenga ngatovenga chikwere changu chiyafa mati chikwere ndingautunda chikwere chicho but I want maitura mutoita pana ndado wati nemari iripo shamari uri kuvinga mari uri kuvinga chikwereti ukufambira zvinhu zvingani pachinoona hai ndatovenga chikwere changu but iwo wati uri kukumbira kauchisvika ndachati inopara kumbira ndafuka pamuchahwisisa moti Maria si mfandupe Maria ina kukwata ngoro ndakwata ngoro ndakungoti ndipemere ndakuita wa tisu madhara ako unotaura nesu nenzira iri right ngoma ndizameone pakadai paya vandoona indikuonesa mfana wangu singiri panapa 1 2 3 ndakona kutokupa order totochama panapa namara nditi but tora TV umanyisa nditi umanyisa TV udoona mari yakadowanda kudarika chikwereti chako anditi saka mundi but now nini mari handitokupi because iwe wanditi shokora wakataura nesuro uchiti hanzi vanhu vari kutofamba vachudza vanhu kutoti tenje handidi kuwapa mari handiti vanhu varipo ndakaudzawo ndapana munhu vanamboudza shamari izvezvi munhu indogona kumufonera akauya now akatotaura nawo iyoyo but zvisinei tingawanza mbambo pachitewe cheshindi handiti iwewe mari yawavinga handiti ini mari ndotori nayo handiti mari ndotori nayo izvezvi asi mari handisi kuda kukupa why ndichiti handisi kuda kukupa iwe uchandotora vanhu ivavo handiti vokupa mari ivavo ndivo vachakupa mari wauya nayo kwandiri wondipa mari iyoyo then ndobudisa mari iya ndochikupa because handi ndiwo vanhu vakwanisa kubatsira ini handikwanisa kubatsira because waiziva kuti ini ndokubatsira handiti wanga usingambonoudzi vanhu ende wanga usingateereri kutaura vanhu but iwe why uchiteerera zvinhu zvakadiro zvokuti hanzi nhingi unodai hauzivi kuti munzvimbo kana munyika kana muupenyu hapana anofarira kuti iwe uite chakanaka unouya kuna blazi 1 2 3 pane vanhu vari kukurongerai zvakati ndogara ndiri active but iwe ukati vanhu vari kutondiudza kuti tima musi kuda nemari yangu zuroma yekubhawa muchitotaura zvakati madhakwa munowa b chichi mashoko ako ndokumahawa but no iwe zvinhu zvauri kutaura nditi mari ndinayo but mari handikupi upanzvisa apanduka mari ndinayo udaiona akuzikuda zenyari kokungwita blazi ndakanyarara but zvomuza kuti tikapa ndati unodaiona here mari yangu kuiona chii titoda mari yako ndiwe ndinodoipa mari yako ndoda mari yako ndada kuita mafarisi mari chimbotobuda mumba mangu munombotorega ndimbototanga kugaya ende nini noona kuti handingakwanisi kuvhomora bhengi rangu rumunhu handiti ndotobuda undotora vanhu vaya vakakuudza woya navo uchawanika mari yako bo handiti plus iwo wakabhema mbanje mfana wangu tanga wambonogeza kumeso kwedzoka handiti tanga wambonogeza kumeso kwedzoka ini handitsvagi kubheka up kandavane bhodzi racho nongozvipisa indotonhora mani unopisa indotonhora ikaita bheji neni mufana wangu serious yakaona vanhu vaya vakagara pati ukaziaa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 a Zvamunoda kudya tikupei, mukadyei munodei.